Makadi makadi vadiwa vatereri ndinokugamuchirai zvekare ndichiti pachipamwe guys ndadzoka futi nemamwe ma secrets nema confessions andauya ndakakubatirai in this episode ndisingakutambisiri nguva regai ndikuverengerei secret yandauya nayo hi antima moyo please post for me chitupa changu ndokumbira kuti muchivige antima moyo ndakaona confession yamaka poster yemusikana aitaura kuti iye akabata gogo vake na baba vake vakarara vose antima moyo zvino izvozvo zviri real zvinoitika inyaya yekuti kana zvisati zvamboshanya mumuri menyu ukazvinzwa zvichitika kwevamwe unofunga sekuti idambe that same thing antima moyo it's happening in our family right now antima moyo inini ndinemudzimai ane makore anokwana kuita iwo 30 ekuberekwa ndina sisi vangu ane makore 38 ekuberekwa kutaura kunoku antima moyo sisi vangu ivavo havatorina kana kuroorwa uyezve havana tarisiro yekuroorwa havana chinhu chinonzi mukomana kana kuti murume sisi vangu ava mwana akakura ari padhuze dhuze na dedi vangu zvekuti vaidiwa zvisingaiti uyezve munhu wekuti aiitirwa mafavors zvisingamboiti namudhara from a young age taitozviona isisu sevana kuti sisi ndivo vainyanya kudiwa kudarika munhu wese antima moyo taizivei kuti baba vedu vari kurara na sisi vedu vakatanga vachita zvinhu zvekuvanza kusvikira one day ndatozova juma nguva iya yechibage munoziva kuti kunenge kwakati dhuma baba vangu vaingoti nguva iya yekusakura vaingodedza sisi vangu vabva vavati iko iwewe hande kumunda tiende tinosakura zvese zvavaiita munhu wekuti aifarira kuzviita nasisi vangu vaifarira kuti pega pega pavanenge vari vange vaina sisi vangu saka vanhu vekuti vaigara vachingoteverana each and every time zvadaro nguva iya yechibage kwakati dhuma inini ndaitofamba ndiri mumunda ndainge ndatumwa naamai vangu kuti ndiende ku kwekupedzisira kwekumunda ndinodzura nzungu ikoko ndipo pandakabva ndapfuura zvangu nemuchibage ndichitoti rega ndipfuure ndichivhuna chibage chekuti iko tigonogocha takamirira amai vachibika ndipo pandakati dhuma dhuma ndakangonzwa vanhu vachishinyira vari muchibage umwe achichemerera saka ndakabva ndatanga kutongonyahwaira ndichifamba zvishoma nezvishoma nemupakati pemaline echibage antima moyo ndipo pandakanosvika ndikajuma kuwana baba vangu vakashama vari pamusoro pasisi vangu antima moyo andina kumbovabvunza kuti vanhu imi muri ipapo muri kuitei ndakabva ndangoti touch speed ndakananga kumba ndichisvika ndichinotsveta zvinhu zvandainge ndinazvo amai vangu andina kukwanisa kuti ndivaudze zvandainge ndaona baba vakazoti vachibva kumunda vachiuya kumba vakabva vasvika ndokubva vandidedza vachibva vataura neni vakandiudza kuti whatever chawavona haufangwi kutaura kana kuudza anyone antima moyo zvakazoti zvadaro I think mama vangu vane pavakazova batavo apo panova ndipo pavakazozviziva nekuda kwekuti mumusha medu vaiti kana vakanetsana ndakazonzwa vachitukana rimwe zuva amai vangu vachituka dhedhi vangu vachivaudza kuti izvo ndosaka uri kurara nemwana wako wakamboonepi munhu akadero mishonga yako yawakatora iyoyo inokupengesa tarira izvezvo ungachinja mwana kumuita chikwambo shua but inini ndaingofunga sokuti maybe matukano but ndakazozvibvunza kuti why muine chokwadi chakadaro ndipo pandakabva ndaziva kuti kureva kuti mama vanotozviziva dedi vakatozo officializa zvinhu izvozvo zvekuti mwana wese wepamba akagumisira akutozviziva kuti ndizvo zviri kuitika but takangogarisiwa pasi semhuri tikaudzwa kunzi izvi hazvinzi buf hazviudziwi munhu kana zvamucho kungonyarara saka baba vangu vakazosvika papoint yekuti vanga vakutopinda mumba vari vese namama nasisi vangu ivavo dangwe remba medu votorara vachitoita bonde vachivachinjanisa vose vari vaviri izvezvi inini kutaura kuno antima moyo ndakaroorwa ndiri kumarriage ndiri kumurume wangu but zvino zvandinotoziva izvezvi kuti kana ndikaenda
kumba sisi vangu na amai vangu vanotorara muimba imwe chete. Kana amai vangu vasitoripo. Kana amai vangu vasitoripo, sisi vangu ndivo vanopinda mu bedroom, mama mavari voga na daddy votorara vose. Asi kutaura kuno havana kana mwana wavainai. Baba vangu ndakambofamba kumaprofita ndichida kumbotsvaga the reason why vachivata nemwana wavo. Kumaprofita kuya ndiko kwandakasvika ndikanoudzwa kunzi baba vedu vakaromba vane mushonga usingamboiti uyezve mishonga yavo mishonga yakasiyana siyana. Muprofita iyeye even mentioned kuti vatori neimwe mweya yezvikwambo yavainayo yavanopa kuvana vasikana vemudzimuri nemumadzinza. Vakatotaura kuti wese mwanasikana asiri kumarriage kana kuti vari kunetsewa nemarriage dzavo vakapiwa varume vezvikwambo. Antima moyo moza kuti moyo wangu unorwadza kusvika pakadzikadzika zvekuti sometimes ndinombobatwa nemweya wekuti chimudhara ichi chinotoda kulokerwa mumba ochilaitira mumba neparafini chotsviramo because baba vangu vanondibhowa nekundirwadza kuti chero nasi vakanze vafa handidi kana kuona chinonzi guva ravo hacho ndakavatsamwira kusvika pekupedzisira pehana. Saka in short ndongoti kana amai vangu vanotozviziva kuti ndizvo zvavakuitika vari pabarika nemwana wavo nyakutumbura wavakazvara ivo. But my mom she just acts as if everything is normal and avatomboudziwo munhu kana anyone zvavo wavanotaurira hakuna vanongoita zvinhu zvavo chinyararire vakanyarara. Antima moyo ndo yanga iri confession yangu. Mozondiudza kana muchinge maposta ndichazoteverera mucomment section ndichinzwawo kuti vatereri vanoti kudini uye vanenge vakambosanganawo nenyaya dzakadai vongotiudzavo kuti kwavowo zviri kufamba sei uyezve vakabatsirwa kupi so that tikwanise kuwanawo rubatsiro semhuri. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Yo zvirimo madzinza umu zvakaoma mufunge madzinza awa akatakura kurema. Mauma confessions andinotumirwa pano zvikukutu chaizvo. Zvimwe zvacho ndinogumisira ndakungodeleta ndisina zvangu kana kuverenga because une uchiona kuti dzimwe nyaya ukadziverenga vanhu vangapedza nekukuundura. Saka zvimwe zvacho unozongodeleta zvako wobva wazvinyararira. Vadiwa vatereri zvisinei regai tipinde mune imwe confession inotevera. Hai antima moyo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura muchivige. Inini ndiri musikana ane makore anokwana iwo kuita 22 ekuberekwa. Antima moyo inini handizivi kuti chii chinoitika pandiri. Nditori neproblem. Ndakatanga kuziva varume when I was very young. Ndichiri kuchikoro when I was about 17 years. Ndipo pandakatanga kurara nemukomana wangu wekutanga. Ndakati ndarara nemukomana iyeye. Zvino zvakandinakidza zvekuti ndakazongoramba ndichienderera mberi ndichingozviita ndichingoda kuexperienza mu panyaya dzebonde. Tichidanana kudero ndichingorara nevarume vakasiyana siyana ndakatozosvika pastage yekuti ndandakunzwa kuti munhu chaiye chaiye handichakwanisi kunyatso kumunzwa. Ndakachinjanisa varume vakasiyana siyana ndichinyatso kutsvaga saizi chaiyo chaiyo inondiitira yekuti ndinonyatsokunzwa kuti ya. But antima moyo ndakasvika pastage yekuti munhu chaiye chaiye aiti akarara neni ndandichamunzwa zvamuchose. Ipapa ndikakuudzai kuti upenyu hwangu hwandakurarama ndakurarama upenyu huya hwekushandisa matoys. Apa ndakatoenda somewhere ndikanogadzirisa toy yangu iyo inova nemuzera muhombe wakakura wekuti iko even kunyangwe ndichishandisa toy iya kana ndikaipinzira kusikarudzi yangu tinoita kuwahana ichirova kuti d uyezve toy iyoyo chero ndikaibata ndakaitarisa I don't believe kuti inopinda mandiri. Kutaura chokwadi ini ndee ndichitonzwa kuda kuti munhu kudai atopinza guri ruvoko gose nekuda kwekuti even chero tikati tinoita romance izvi zvekuti ndinotopinzwa tugunye tugunye handitombotunzwe zvamuchose. Ndine
ndinenge ndichitoda kuti munhu afumbe chibhakera cheruoko rwake obva apinza imomo obva atanga kuita. And it is very good and nice, but kukudza ichokwadi zvandinoda izvi, varume vashoma vekuti kana ndikadanana navo vanokwanisa kundiitira zvinhu izvozvo. But kutaura chokwadi ndizvo zvandinotoda, uyezve ndiri munhu uya wekuti iko ndatova neaddiction nenyaya dzebonde. Kana ndiri ndega antimamoyo, ndinenge ndakangobata toi yangu ndichingozviita kasingaperi, ndichiti ndikazviita ndikarasa mbeu ndodzokorora futi zvekare. Ndakatozosvika paextent yekuti ndava kutenga mapirisi ekungoti ndingogara ndichingonzwa zemo non-stop, then ndinenge ndichingozviita nechitoi changu ichocho chandakagadzirisa. Ndakagadzirisa chitoi changu ichocho chesaizi iyoyo yandinoda, then ndichibva ndatenga chimwe so chinonzi chivibrator chande ndichishandisa kuti apa ndakabairira toi yangu iyoyo, apazve ndiri kushandisa chivibrator. Handinenge ndichinzwa kunakirwa antimamoyo zvekuti ndinonzwa kuti denga raakuda kuburuka chaiko. And I'm not looking forward to get married anytime soon, because ndoziva kuti chero ndikaroorwa murume iye angatoboikana neni, because ndiri munhu ari addicted zvekuti akangobuda kuenda kubasa anogona kutowana ndatohura 2 minutes o acharwadziwa nemanhau yekuti inini ndinenge ndiri munhu anogara akangovhura makumbo akabairira matoi pakati pemakumbo ake. Handizivi kuti is this demonic or what. Ndokumbirawo kuti kana kune vatereri vanenge vachiziva kuti dambudziko rangu nderei, vakwanisewo kundibata vandibatsirewo, because kutaura kunoku mukazoona ndonyorera nyaya yakaita seii pachirongwa. Mucherechedzo wekuti antimamoyo ndatambudzika, ndatomboedza kutsvaga maproblems ese andinofungidzira kuti ndiwo andinawo, but ndatoshaya. Handina chimwe chinhu chandinombofunga kana ndiri ndega. Nguva zhinji ndiri munhu anongofunga bonde, uyezve ndiri munhu wekuti handichakwanisi kugarisana nevamwe vanhu, kugara panzvimbo ine vanhu vakawanda. Ndikangogara nevanhu for a short time ndakutosumuka ndakuenda kwangu ndega, ndakutombonoita zvetoi. Uyezve ndiri munhu wekutoti kunyange ndichifamba ndichitravhela, chinhu changu handichisii. Ndinogara kunze kwenyika, even chero ndichienda kuzimu ndikatokwira bhazi, time yerisesi iya kunopinda mutoilet ndinotombochivhomora, ndobva ndatonona pachemba ndotomboti gagaga kwemaminutes mashoma tiri parisesi. Ndiri munhu wekuti ndozobuda mutoilet bhazi raakuridza huta. Pamwe pacho ndinotozoita zvekutevera ndava kutosara. Ndatombotora mukana wandinenge ndawana uoyo kuti nditombobata basa 2 minutes. Handizivi kuti ndoita sei, even chero ndikaenda kumusha havazozivi zvavo exactly kuti chinenge chichindinetsa chii, but ndinongogara ndakazvivharira mumba. Ivo havazivi kuti time yandinenge ndiri mumba ndinenge ndakatovhura 180 degrees zvangu ndiri busy kutoenjoya. Kana pane vanokwanisawo kundibatsira kana kuti vane maadvices avainawo, ndinokumbira kuti vapinde mucomment section yenyu vakomente. Antimamoyo ndo yanga iri confession yangu. Please notify me when you post. Ndichateverera mucomment section. Zvakaoma. Vadiwa vateereri. Mashura haperi munyika. Amen. Mumbotiudzawo zvamunofunga apa zera racho rinotaura mashoko akadero nezvese izvi. Zvakaoma vasikana, unosara kungogara mumba uchiti une mwana hezvo, ugere nemukadzi mukuru. Amen. Vana amai kudzimba ikoko, mumbopota muchichekawo vana venyu kuti vanofamba sei uyezve zvakamira sei. Vadiwa vateereri, ngatisanganei zvekare mune chimwe chirongwa chinotevera. Please don't forget to comment, like and subscribe. Vane nyaya dzavo ndibatei kuinbox, vanoda hembe ndibatei kuinbox zvekare. Ngatisanganei muzvirongwa zvinotevera.